chirifano si chimbonzwawo nyaya iri pano handisi kunzwisisa rudo hapana kudanana harusi rudo kana tichivanzirana kugara uchitsika-tsika iwe chiripo chaunovanza chisikana buda pachena ndizive kwatakananga nezonditarira mumaziso zvimwe ndingaone inzwa kanibhedza ndakangonoti bwa tobva tatotswanya iziya haiwawo bwakudodiniko weiwe handidini ndakadoneta zvangu ini wangu zvimwe zvacho unofanira kungoonerawo iwewe iwe pongofina chipinda munomu ndakarodhaya zvombozveiraki ukafunga ndikuyozodya sadza iri munomu sete iyoyo bhedza haiwa ini handidodini unoda kudondienzanisa newe here ini uchiri chana chitoko kaiwe unogona uine eneji yakadohowandisa ini ndakura kaini ndava hari yofa zvirokufa haipa pamanje bhedza ndoposiri kunanganisa waiziya usati iyoyo mwana iwe waiziya usati iyoyo ndozviketa hangu kuti uri benzi nemarriage waiziya but bo futi ndakakudza kuti ini ndini wani benzi waiziya ndichakutisa kuti ufilonge uri kaswiti 16 unzwa mfana wangu chenera unzweka kana kapinda pasodhoma ndikaona chimoko chakandiudza ndoda zita rako kuzoti vhoisi rako rinonditamboko saka ndoda kugodanana kukaramba takati no mupunduru mabhoza zvese zvanga zviripo kakaungana sekanongoma apetito ndikati ndoda kuenda newe kuzodhoma kakanditi handinyare kutaura zvepamwoyo handigaya mabuda chiuno changu ndibate kwese kwaunoda neni hande wadotanga ngatidorare mabude ndohokupa mangwana auchi bhedza ukunditswinyireko mana amai amai iwe ndada kutswinya kupi inini ndisiye ndidovateuka yuwi iwe shomole unodonditswinyirei imhosvo here kuti ndadoramba kukupa gwepiri inga ndati ndakadohoneta wani haiwe usati iyoyo handamba kutswinyani hati ndiwanditswinyerewo anyway handitswanye waiziya tingosiyana nekadhiri kacho ngatidovateuko mabude handisi kudozvida zvauri kudoita wahwaka handamba kutswinyani bhedza zvajaja yuwi ndahotsunywa futi vheneka tivone auchi amana bhedza wanditswinya futi kayo unoziva bhedza handakonongo kushinga ndinopika neboyfriend yangu yekutanga hardwork yakahofira kuijipita uko shomoli handina mbobvira ndado kutswinya ini kuvhenekeko amana uchinditswinya wangu sete iyoyo waiziya kwanongosiri kuda kugirizirwa waingotaura zvakanakazve kwete kuti anenge wakuitai hapana panaimbo kufosa mugengo wangu musete iyoyo chibaba unzwa mfana wangu alright sorry kwacho chii chiri mbodoitika oshomoli ngatidobadzalai tidoona zvakanaka kana nini bhedza ndopingana bhebha wangu maimhozi waiziya wani mwana ndakamhanya naye sanuwa mukango anobvira namba kutswinya nini ko zvamaimhoze zvava zveiko futi naiwe kweiwewe zveboyfriend ako hadhiza zvazvo kudohodii usati iyoyo waiziya gera wewe wako futi nzwawaka tsikidzi tsikidzi iwe toto siya tsini irinde rangu tsini bora iti zvikanetsa bebi tinosheya laziseya tsini rangu tsini. Sorry bossika, this fucking chepika, she just ran away ka, I just say fucking pass me and then yeah. Nombro wa mchezura ire kana kuti ndomudedzera nomba muita zvake zvazvia. Fucking number. This is when David to command. You are needed in the Air House now. Don't worry, Secretary General. Musiye. Kana. This is fucking Feraka. She's a criminal. Last time she come our area, she's still frog. How can she still frog? Yeah? Calm down, Kanegaru. Musiye akadaro ndomuziva uyu. Plus itori good example kuvana vangu vandotonga vemunomsodhomaka. Kuti nini handisi munhu akaomaka. Nini ndiri munhu anotofarira kakutaura nemalocals ka ndichinzwa kamafungiro avo nezvichemo zvavoka. Handiti ndanga ndichitokulaina bange renhaitsagamani kuti zvamanje aiwa mutungamiriri sibhinechi kudhara ikoko waikubata ka ko inda uchitafanika su iwewe noratsika papiko mudhara iwewe okay right endaka mukaruma kwakauko kunotora manesi arimo waiziya ka wobva wandinyundurira ka sprite netaka kutonhorera zviri kure mbichana waibata ka then wobva waenda murumu wobva waona vasikana vanotengesa imomo ka uvaudze kuti hanzi nenika vandigadziriro chi American Gurash waibata. Gurash? What was fucking Gurash, How come to you? Tsaka mani iwewe kutoreva kuti auziye American Gurash riwewe
kana ndichireva gurashi kandikureva magaka akachekwa-chekwa waibata kuti kwati maringi-ringi ka neonyeni yacho yakachekwa-chekwa kuti kwati maringi-ringi futi then pawapaiswa futi puruna waibata ka alongside domasi kambishi futi rakachekwa-chekwa kuti kwati maringi-ringi ka aiwa ipapo tinenge taakutaura manje ka alongside futi ka pawapaiswa kaletesi kacho kari green waibata ka. Chikombera, drop this bullshit. Ndine a very tight schedule kana suno. Handiti ka, usada undipedzera nguva yangu. Uri kumbodii panapo? Chekutanga mudhara wangu ka, toda kukorokotedza ka kugadzwa chigaro chinyowanikwa wakaita kauko. Aiwa, ndoti makorokoto mudhara wangu nekuti location ka, aiwa, kudhara tisina leadership pakufamba waiziya ka. Plus, unongori nekamuka usoft azisoka uinako ka, apa wakada kufana trumo futi ka, pedu pepe waiziya. Okay, Chikombera. Thanks very much ka for the compliment. Zvamanje ka. Inini hangu ndogara ndiri busy ka sezvamunongoziva mudhara ka kuti inini ndine magodhi ka sorry mani mudhara ndine makawashika akazara muno musodhoma ka but ndazongonaka zvakakodzera ka ndingokuitirai favor kuti muye kuzonanganisa neni ka same time muno manditi ka musame house muno tichingonanganisa takaenda maibata. Chikombera, kutonga sodhoma isikidzi game iwanzwa ka kana washaya zvekuita ka wadii kunotenga hakumbanje dzako woputa wakagarako kawashi kwako uku muno mamusime kupengera muno mwanzwa ka chii chaungaziviwo nezvekutonga dunhu iwewe kudzidza kwenyu kune akamboita kana sabhuku zvake. Hausi kundiziya iwe mudhara iwewe, inzwa unzwe mudhara panapakapa panonanganiswa masini kana wachinge wazogara mudhara wangu ka inzwa unzwe inini ndoda kuti mundiise gavhina ka vemagada esaya handiti waiziya kubva kuna Firisita uku kusvika kumabudezuva kwesuku tinenge ndiripo ndakamirira handiti ka plazi ka panhau yekukolekta mari apa papa ndandati musazvinetse zvenyu ka ndobva ndangoita sei pedu pepe ndakanofambira logistics dzacho dzese maibata aiwa nditomhanya musazvinetse zvenyu ka. Vakafa havana chavakaona shuwa. Okay, Chikombera ka, thanks hako ka ndikapetishu kakuwanzwa ka, but no thanks, handisi interested ini. Maya inzwai munzwe ka tsaka mani ini ndiri kuti ka tira kuvhura hombe zvamanje kana muchinge mazogara kamakuruwana handiti ka ndira kuti nzenza dzese tinge tichidzihosta panapa waiziya ka dzichange dzichiuya pano paYellow House panapa dzese tinenge takadzihosta waiziya saka panenge pachita kupisa panapa waibata. Iwe nzenza kupinda pai wakufarisa manje. It's fucking enough. Go fucking out handiti ka buda izveso. Iwe get away mani, handisi kutaura newe mani, iwe get away wako wazvinzwa ka. Sek Roger, turn David to command. Requesting fucking backup ka. Roger, nomba pinda kasika toni. Back and we talk. Back and we talk. Every day back and we talk. Right here, mzukuru wa baba Shomboli. Askana, don't tell me that you are drunk again. Ewe, drunk again kuita sei kwachona? Iwewe, ausere kuti muno musodhoma chino chega changosara kudhakwa. Saka kwauri ikoko spakwa. Shams, uno ndakaita more than 3 hours ndiri panze pegedhi apo. Chisecurity chabankuru chichindirambidza kupinda. Hanzi ndofanira kubvisa ndauye kuti handisechoti handina mabhomba here nemasainaidi. Baby, I think it's high time now yekuti urimende bankuru kuti muridzi wemba ino indiani. Iwe, kanacho ndodofore bhora manje. Munhu anopota bhora pachena pakadare papa. Naiwo tenaka akatunzirawo izvozvozvo. Ndiyo zidofu rizino dofu remakoko. Ndatombosangana naye kamudhara uye. Ndaimbomukisa mhanza iyoyo. Obva atongoshaika. Thanks, listen to me. Aizve. Asi uri kufunga kuti ndiri kunyeba kani? Ukarwa nemunhu ane mhanza ka. Ingotaimira chete. Just lick mhanza iyoyo. Anobva afa same time. Saka ndiri benzi ka inini rinotaura rega. It's fine, tichaona. Imboita inguva yenyu. Barefoot. Imboita yana, thanks. I will show you. Ouch. Ndarumwa.
Baby, chii chandiruma inini? Ibva apa. Wakuda kuvharavhara nyaya yako kabhe. Ndati toita sei nabanguru. Handichadoti vagare pano ini. Kana vaine mari stereke anga vangoenda kunotenga any house muno muSodoma. Handiti he is now the leader. Babe. I'm not kidding inini. Ndarumwa maniwe. Chiwe chuchocho. Manje haunyara kunyepa ipapapa. Ish, it's true. Ouch, ndarumwa. Mama! Oh, handiti ndakudza. What's happening here? Ndabva ndaita soba shamwari. Hey, what's happening here? Matisetera zvimasvose zvenyika kuti tirumwe. Ndozvamakuita ka? I swear to God thanks handina masvosvo andakusetera ini. Ndiri kutorumwawo pandiri panapa. What's happening? Damn it. Ndarumwa futi. Ndarumwa. Hona baby. Zitsikidzi riri kutiza apo ero. Yowe, naimi. Itsikidzi rudzi yakakura kunge gonzo kudaro. We are dead. Shamwari. Ndidzo wena. Imi. Kwengoni dzakafiritwa wana. Imi. Saka hadzina kufa kadzana dzakangofenda chete. Mawanai. Zvakaoma skana. Dzadzoka futi. It's going to be a sleepless night again today. Mawana. Kakaimba manhanga kutapira ka pakashereketwa. Yes. Paiwe mirume guru mukuti nyangu dzauko. Iwe Matsabidi. Ndikuimbira mukango mako mochere. Undinyare weyo. Muroka muingiri. Ndikudaba. Yali seko mawadzo ndimika mumakabumiwa. Matsabidi. Zvokunetsana neyo ndikudaba. Wazwa? Iva pano toni. Handichichidziwe nokanomba kanomasurudzo kubaya depo baini. Ndodoka chika baini. Ini ndomamisa chaizvo kumushoko vanhu vaitonditi manyara nonhaudzo kumamisa vanhu. Mukomaka. Iwe. Chakandifuta bakani. Parazvakona vamapurisa vakazara ipo pai. Yamwe yayo muti nomasinayipa yange aripo. Vaitondipfuriwo nepfuti chete. Aiwa pamwenda mberi. Makapunzumuliwa chete apa. Tibviwe zvedisu. Ndinyepe mukoma dzakasvikawo here ino. Ndikudodaba kureketa newe. Chingeko ndaisiyawo nyaya yekumamisiwa kwenyu mukoma. Ndati dzakasvikawo here ino. Dzinyeko yo. Tsikidzi dzokamuna imi mukoma. Aiwa tazwa isu sipine jonga titiriwo purani wana mai. Owo dzakasvika. Ndapfidza shamwari. Ndikuraraba wazwa. Unoziva kufirita kwakadzita kuyeka. Kwadzakandodhaka kwamawa mairi kana matatu. Kwakumuka dzano ukari. Unoka munhu achajiwa rumpenyu notsichidzidzi. Idi hwi. Idi gogogo. Yesa. Nzikakati murangu. Ndiyandakati shukari serious maziya. Auteki driving school kugeza maplace timu kana mchinge mazoraga. Kana chida legit driver's license repapo chairo maziya. Chibate isusu. Auteki driving school maziya. Tokuise driving license kubvira uchitanga kusvikira wapedza mutambo. Chine maisatra zarogara kanota badness maziya. Zokuti chibaya kunotora chitambika. Hapana zvekudzoka katutu zhezhe. Unenge uchiketa. Zokuti chingosvika uchingorodaiso. Wogotonzibwa. Maofisi zedu ari padhuze maziya. Muno maHarare CBD panamba 2 Robert Mugabe. Ofisi B2C maziya. Uyatitaure kana kuti munongobva maziya. Panamba zedu dzanenge sapaskiri nazo apo dzo maziya. Kana makuyaga zazoka kuti road lulu maziya. Kana kokopina. Tombo tomvera. Namana.